kuti mugocherekedza patsamba iyi. Nifuna libhekisise lemali. Kaona mazha anoita zvechirero hazvina dambudziko. Wati wautanga wezokwesizvo hakuna nkinga. Zvikanzi izvo hake ngoni mazha akaita barika hazvina dambudziko. Wati wangoni mazha umenhesiterwa hakuna nkinga. Zvikanzi izvo ndini ndakanzi ndiyetarecreator Africa hazvina dambudziko. Wati waninawo recreator yeAfrica hakuna nkinga. Anoti ndiri mukuru wavo vose. Wati iwe mkuru wavo vonke vari kundibatsira bayandisiza hazvina dambudziko. hakuna nkinga napo. Handei panoti asi kana maa pachechi Wati wamasesechechi mukuru wenyu mose AK omukuru wenyu nokuti mukuru omukuru ipapo yiko une nkinga. ndopaita kuti chechi iparadzane kudai Yiko wazoka ichechi ihlukane mutauro iwoyo. emukhulumeni lokhu. Saka vanhu vanoramba izvozvo Vako abantu abayala lokhu vari kuramba kuronga kwakaita wakatumwa vayala kutela kwenziwe ngumkulumazi weAfrica. saka vakuzviti tirive BOT. Sebezithi ngabe-BOT. Ndoda kubvunza ini Ngifuna ukulibuza lina. zvakatanga rini muchechi muno Waqala nini kule nkonzo? kuti munhu ati ndiriwe BOT Ezithi yena ungowe-BOT. takazviona 2020 chete. Sikubone kukala mu-2020. BOT isu tinoziva kuti ikomiti yomutumwa I-BOT siyazi ikomiti yewatumwayo. Paulo Mazha weAfrica. Ukulumazi weAfrica. Saka chiti board of trustees Yiko kuthiwa i-Board of Trustees. ruvimbo rwawakatumwa I-Board of Trustees. kuti kana mutumwa ane chaanoda kuti aitirwe muchechi Uba watumwa efuna ukubana enzelwe ichechi. unotuma komiti kuti imuitire basa Uthuma le komiti ukuba inenzele umsebenzi. chizoka achiripota kwaari. Ibisibuya iripota kuye direct. BOT haisiri chechi, I-BOT asichechi. ikomiti yomutumwa. Ikomiti yewatumwayo. Sabhishop ane komiti yake yeprovinsi, Ubishop unekomiti yake. namufundisi ane komiti yake yegumaro. Umfundisi unekomiti yake yomutano. Saka ivozve vari kuti Njalo bona bathi board i-board ndiyo inofanira kutungamira chechi iyo kumele ikhokhele ichechi nokuti mutumwa wakura. ngoba wathunyiwa sekhulile. Vana vomutumwa havafaniri kupinda pane chechi, Ingane zowathunyiwa kumelanga zingene ekochechi. asi muconstitution yedu Kepha ku-constitution yethu kwokutanga chaipo chaipo mutumwa ndiye ari pamusoro. owathunyiwa ngewophezulu Paulo Mazha weAfrica ukulumazi weAfrica. ndiye permanent head wechechi. Kuthiwa yi-permanent head yechechi. Pachibva ipapo poinda vana vomutumwa vari muchechi, Kusuka lapho kule ngane zowathunyiwa sechechi. ndiyo yatinoti priesthood council. Iyo kuthiwa yi-priesthood council. Pobva ipapo ndopozouya board of trustees. Masuka lapho iko kungenwa khona i-board of trustees. Nokuda kwokukura kwomutumwa nezero rake pakufamba achiita basa, Ngendaba yokukula kwathunyiwayo ehamba esenza umsebenzi. akaita kuti vana vake havamubatsire pabasa, Wenza ukuba ingane zakhe zimsize emsebenzini. vachiripota kwaari. Beripota kuyena. Saka board of trustees Ngakho i-board of trustees tinoreva kuti iri answerable kupriesthood. kusitsho ukuba i-answerable ku-priesthood council. Ndo zvavapo Yiko kukhona. kare vana vomutumwa vasati vadzoka muchechi, Ukuthi endulo ingane zakhe zingakabuya echechi. bhodhi yaingoita straight pamutumwa, Ibhodi yayihamba straight kuwathunyiwayo. asi vana vomutumwa mazuvano Ngakho ingane zowathunyiwa sezikhona. mutumwa akaronga kuti munoenda napavana vangu papriesthood council. Owathunyiwa wasela ukubana liyahamba enganeni zakhe. Uye akati mukuru wenyu kana muri pachechi Wasesithi umkhulu wenu masechechi. Bishop AK Mwasha, Bishop AK Mwasha. ndo patinoisa zvinhu. Yiko esihambisa khona konke. Kana zvavanetsa vanoenda pamutumwa, Makungamhlula uhamba kwathunyiwayo. kana zvinoda kuitwa vanoenda pamutumwa. Kunokufunakala uhamba kwathunyiwayo. Saka muchiona mabhishopu ane chimba vakaenda pamutumwa. Yiko lebona